Nyaya yeuche yanetsa izvo zvaita kuti Tariro Gezi asvike pakunyaya Olinda Chapel nedhara rake Wicknell. Hi Chit Chat family, welcome to the family guys. Nhasi tauya nenyaya yaTariro Gezi uyo anonyaya Olinda naWicknell sugar daddy vake sekutaura kunoita Olinda mumachats anenge achitaura nevamwe uye maposti ake. Hanzi ndiri kunzwa kuda kudhomoka boys dzangu. Inzwai mumbonzwa here homwe ichitaura. Yapindirwa zvino nehomwe yenyika Tatelicious pakaipa. Hanzi naTatelicious, iwewe Tariro Gezi, wadii zvako, wakumbira ruregerero, waswera sei, apologize to Olinda privately because dzvuke munhu wangu. Vanhu vane mukondombera tinosapotana. Olinda habva aitawo repost pakatsvuka izvezvi Tariro Gezi ari kushaya kuti odii, akazobuditsa akazotora kuda kuexplaina achibuditsa machats ake naWicknell, but vanhu vanzwa nekumuti Tariro Chivayo. Ona comment section, vanhu vanzwa nekumuti Tariro Chivayo. Kuyo machats acho aimboti chii? Ngatimbonzwai machats acho vachitora zveuchiya, but inini pamachats aya kutaura chokwadi pane pandatiwo because panga pagunzi where are you, what do you do, let's go together and we come back Tuesday in hey zvikanzi well done sweetheart, get that money. imi and I'm a hustler ripi chihasila chipi chaunoita iwe Tariro? Zvino manje shada yabva ati ukangoona wakuexplaina ukunyepa icho chiriwo chokwadi, kwana wakuexplaina kunyepa. And Olinda abva anyora futi zvikanzi haindinyeya nashuga daddy vako. Pakaipa guys, pakaipa. Saka ende Chapero ati inini ndiri gamba, ndakabva kunana Feli ndikambonetsana naKeti masomera, saka handitye zvidiki izvi. Aiwa, regai tione kuti nyaya ichafamba sei. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, share and comment guys. Bye.